Right, as makumira mushe tapinda manje mune dzimwe 5 years takamirira kuti nosvika pa 2028 kuti tizoita mamwe elections, but takutoona police yakutotanga kufamba nemadhongi, zvinhu zvaitwa kudhara ndozvinhu zviri kutoitika izvozvo, vari kutakura madhiramu nemadhongi. Inini ndakazvitarisa ini polisi basa inenge ichitoda tozviziva kuti vakomana vanoitoda basa nemwoyo wese, bhozi vakaregedza basa iri kaiti vanofanira nzara pane imwe plan B, ndizvo zvinhu zvavakatoendera kuchikoro vakapasa, saka vakungotamba iri kurira wazvona. But problem one inozoitika manje kuti atombozozvifungewo munhu anenge ane benzi mudhara ukuona kudzikisa madhiramu nengoro emadhongi unongoda nokumirira lese ari kutiza unomubata sei. Ona ndozvinhu zvezvinhu zvinenge zvichicomplainwa nevanhu kumasocial media kuti vakomana please itewo serious, ngatitewo serious nenyika yedu vakomana, nyika yekudzoka yoramba ichitanga village. Ndasendero nemwe mfesi so muno muSouth Africa anogara muSouth Africa akati iyo shamwari ona nyika yenyu zvairi kuita iyi ndomuchiri kutakura nikirini polisi yenyu kudistribute manikini nemadhongi andanyara zvangu, but unozongoti defender ngoti amaya kuside kuvillage mota dzine zisina nekuzvanzi aiwa kuiswa marodhi ngati amaya. But unozati isusu manje pachedu zvinhu zvokuti tofanira kuonesana pachedu isusu ndosoona kuti zvinhu tisingataure chirungu tirashona tionesane kuti vekunzi vasanzwe kuti tionesana panapa kuti akomana aiwa zvimwe zvacho unosvika pachikamu chekunyarira fanira kuno kuSouth Africa unongonzi go back to your zai stupid country cause vanenge vakushandisa maphotos iwayo. Ukaenda kana uchinotsvaga basa outside Zimbabwe vanotanga kushandisira this photo uchiti ona haiwe nyika chenyu unotaura negirini unoziva chiko imono